Panguva ino pane marumors aiwa nemashoko ari kutendera achifamba taura mashoko ekuti aiwa vakomana vana Professor Jonathan Moyo aiwa they are currently in Zimbabwe. Sana pena mashoko atona kuti even the Kozwa intelligence unit yekozwa receive all the same, but panguva ino iri in the process to verify these reports. Ndisana pena mashoko ari kubuda panguva ino achitaura kuti aiwa vana Jonathan Moyo vanoonekwa kunzi vakomana veG14 not more subscribe like or turn the bell like tipina mukozwa vanobuda chiposta Jonathan Moyo muri kuona uyu wabuda nyora chiti we are receiving unconfirmed reports that Professor Jonathan Nathaniel Molevu Moyo is in the country. Kozwa is still to verify this information. Efforts to contact him have been failing. We promise to come back with the details on this matter soon. Jonzo has been in Kenya for exile since 2017. Ndo mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi patheritini yakaita ana Muzembi aiwa nepaimbota kunzi aiwa nakasupera agena vakasangodzoka nekuona kwazviri like mabatiro akaita vana Muzembi kuti achingouya achisangana nemutungamiri wenyika aiwa akabva atongoiswa behind the bus. Panguva ino marumors achibudo akitaura mashoko achiti Jonathan Moyo is currently in Zimbabwe, or as speculations ekuti aiwa these guys vanodzoka panguva ino yanoonekwa kunzi nyika yeZimbabwe yatarisana nekuenda kucongress muna 2027. Vari kuonekwa kunzi their return vari kudzoka at a critical point. Mashoko ari kuda panguva ino vanhu vari kuda kutoziva kutoti aiwa vana Jonathan Moyo kudzoka kwavaita panguva ino the regime pamwe chete nemutungamiri wenyika vachazvitora sei. Aiwa nekuda kuti vagara vanoziva kuti aiwa according kune mamwe videos ari kutendera pasocial media aiwa emarecordings ana the former president vana RG Mugabe vataura mashoko achiti aiwa this leader vamasonda Mnangagwa hazi munhu anokasira kuregerera, hangonzi aregerera munhu akamboenda against iye. Mashoko anoonekwa kunzi vana Jonathan Moyo vanga vari self exile panguva ino vachitya aiwa kuatakiwa kana kupesikitiwa nethe regime. Panguva ine kudzoka kwavo kuri kushamisa vanhu. Pinda mucomment section medu munzi mafunguro enyu mboti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.